ndakampa mari uyu 750 yandikamupa Ruth achiti ndoda kuenda kubhodha ndoda kuita zvinhu zvokuhodha 750 vandamuerengera vandamupa atenderedza vati ndoda huku vanamutengera malayers 16 malayers ari kumba kwawo akati ari kuda mabhureira vanamupa 150 vaendesa kumba kwawo zvese zviri pasikuru kumba kwawo vandamutenga akati ndikuda zvinhu zvomumba ndakamutengera kitchen unit fridge mbete but ndava ndikazopesana naye ndekuti pambedha wacho ndaitoona pakarara muchikonga anza kuti aguna zvaunokwanisa kundiita because unoramba kwenyu ende tanga uramba mukadzi wako kuti ndiite se ndiuye kumba kwenyu ndakandiwa ndikwanise kurasa mhuri nofunga ndakakudzwa kuti ndino mudzimai